Hello guys, my name is Toko Ndostarangu. Tine drama ratoda kukuratidzai rinonzi border jump. Tiri kukuudzai guys kuti musanyeperwa kana musina mapassport musaite border jump. Because musatraste vanhu vanouya kana vachikuratidza kuti toda kuenda kumabasa kana kuda kukupai chakati. Musanyeperwa guys, munochekereswa, munotorwa nhengo maparts akawandisa. Thanks guys. Musakanganwa, don't forget to subscribe, comment and share. Thank you guys. Tashanda nenzare. Nitosisema apa there's no food in. Pakaipa sis. Shona. Batete sanya. Shona ine idea. But asukwanita. Anowanika. Takatsvaga tikashingirira towana. Right. Guys, I'm so happy. Sure, tell us. I met a lady at the supermarket. Sure. Yeah, how about I don't know in pink guys tapinga machine. Really? Yeah, like serious. But I don't know akuda varkwenda ku SA. Was good. SA? Yeah. Ewe, SA sure. Sure. Sikukubeza. Haka, chino muone. No problem. It's okay. DJ Smart Simon Danza you the game mwanangu so watu wikuesha basaracho inoda kusinga msango iri ni masoja nikuti zvakawanda zvichada kukupinga ndazvipira kupinda mumaini kushanda ndichashanda from 9 to 9 namoya chirandidhaka kunge waini upenyu hwacho hauna kumira faini nguva yangu yakwana Muda sei kumbuza. Abu. Munangani ku? Kanga waite action ngamana. Bu. Hapana problem. Ngawashika. Mama, ana mongani pani foko. Isanga ngotaka ichira. Namoya chirandidhaka kunge waini upenyu hwacho hauna kumira faini nguva yangu yakwana Don't worry, Takashika. Don't worry. Naunda ugara pasi. Ngaringoshingirei. Zvese zvinoita nekushinga. Kemuzi mongondisimbisa but Shingirei vasikana. Kuti it's okay, mom. It's okay, Andy. Shingirei. Hapana zvatinongoita. Hello boss. Mari. Pangozi mangone 4 chete vasikana varipo saka madhiraito tokwanisa kumaita mangwana ere. Tokwanisa nguva cheka mapatata namangwana tokwanisa matransport. Hapana chatombomirira apa madhiri agara akatopera kudhara tagara takutongopedza madhiri. Takutongocheka zvise musoro nemunhu zvese hapana na problem. Boss. Yeah, thanks boss. Yeah, I see you. Hey! Mafia. Nei madam,
Akomana, ndakufana. Yekuchira mkwani pechero zvamangu aita aiziro kumapeta. Mai. Ina chakwanisa kumira papasa ripama wewe. Dire dun. Ande sakamana. Wewe mapasa mwana. Go.